Ndichikutambira zvekare pano padzera re263 pano pachake ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mudikani wasubscribe here, walike this video here, washare this video kuhamani shamwari here, subscribe and turn on the notification bell. Don't forget to like this video. Adikani sekuzoka munhu zvita manews updates panapa ndinoti kamabatanidza tinge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update current situation yekubulawayo, mumiriro wanga wakaita bulawayo muzuva ranhasi. Soda kuti muone video roro mapedza kuona video mutaura munofuka mu comment section. Ini satirari ndiri pakutsvaga nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ende nyaya panapa dzinouya dzine proof nyakutaura pavideo ndiye wandinotungamidza kuti iye ndobudisa proof yake. So ndatione this video. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Ndapa, and today I'm in Bulawa UCBD. As you can see, I'm near the Supreme Court. Just across I can see Joshua Mqabogo Nyongolo statue. Today it's not business as usual, as they are claiming. Most shops are closed, most banks are closed, and as you can see, there are no vendors today, no TTI, nobody inside. Even the car park is empty here. Ladies and gentlemen, they might laugh and say that today was a flop. It was not a flop because we managed to ruffle the feathers. Now, ladies and gentlemen, imagine if we can do this for the whole month and stay away. We can hold this government accountable for all its atrocities since 1980. You all know our problems that we're facing as a nation. We don't have power in our homes. We don't have running water in our homes. Our healthcare system is in shambles. Our transport system is a death trap. So, ladies and gentlemen, demanding accountability and transparency from this corrupt and inept government does not mean that we want violence. We are a peaceful nation. You can see there is no violence. You can see it's just private cars, no taxis in sight, no school children in sight, no vendors in sight. Ladies and gentlemen, this is a win for us, as we are saying that we are demanding that this constitution must not be amended at whatever cost, so that it can accommodate a few people at the expense of the masses. Ladies and gentlemen, the 2030 agenda, we must resist it by all means, by whatever means. As you can see, Bulawayo is quiet today. It's peaceful, it's not business as usual. It is a win for us, the citizens, ladies and gentlemen. Only a few cars and taxis without people inside. So I am here also to tell you that everything that has a beginning must have an end. It must be an end of an era. As Zimbabweans, we deserve better. Thank you so much. Next update ivideo revarume avo vabuda mastreets esocial media vachitaura matauriro okati mufungiro wavari kuzviita pamusoro pezvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. So ndichaisa video ravo, ende usaskipe this video noti ndine audio yanyoka yemabhunu achizivisa vanhu mufambiro wavari kuita. So yakuisira iyi video revarume ava vaitaura zvavangoitaura maererano nezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndatimbone this video. Anda muchipatara vachishaya kushonga vachichibhaya masira chezvino nemari yenyika hakuna tate gura rachibhaya kana rakati tione diamond munomu tione goridhe munomu ndasungwe. You can delay change but you can't stop it. You will never stop it. Zimbabwe shall be free. One day Zimbabwe shall be free. Zimbabwe shall be free. Next update iaudio iri kubva kuna nyoka yemabhunu ari kuzivisa vanhu veZimbabwe zvaataura ipapo. Ndokumboroti like this video inisatirari ndidzoka munguva inotevera. Much love. Right. Tichange tichikupai zviziviso zvine chekuita nezvigananda zviri kungotiza. Taane vamwe zvigananda zvatatonzwa kuti zvatiza zvakare, asi vana veZimbabwe musave mbwende, pindai mutauni. Muri kundwa nevakadzi chaivo vari kandwa mategas but varamba vari present. Ati mazonaka, uyai mutauni.
ndo matichatangira nyaya dzedu imomo ndo matichati this is only the beginning. Remember this is a uprising takakutaurirai kudhara. Haizi nyaya musi wanhasi chete kana nhasi zvatiri kuda zvakaramba. Mangwana tiri kumukira tirimo tichigadzisa mistakes atiri kuona kuti paita problem. Ati mazona tamboita problem ye-transport at the morning. And in the morning, because pai pandaitaura kuti varume ngatibatsiranei patransport, ngatibatsiranei patransport, pazototi costa zvisingaite, because that's why we have some delays. Adimaona vanhu vatakataura navo kuti vatipe transport, vamwe vacho vanga vakavimbisa tichabvisa bhazi, vanhu vacho vabuda vashomanana vazotipa mabhazi vashomanana. Saka transport yedu ndo yaita sekuti yati costa yati delay. Ati mazvona dambudziko nderekuti kana tichida kutaura zvinhu zvinovaka nyika vamwe vanotoita go against us. Taikutaurira paipa pari kudiwa mari dzetransport, vamwe vamwe vatoti anyoka mabhuna ada kudya mari. Nyoka ainyuki kuti zvichasvika pakudai soi. Izvozvo vanhu vastranded manje, vanhu vakamira malocation vada transport now. Munhu wese chini chine vanhu, vamwe vakamira samwe, vamwe vakamira samwe, vada transport. Apo transport yachina havanhu. Ani mazvona ndo zvandaitaura zvezve, kana tichitaura tichivaka nyika ngatiregerei kuzvondana, ngatibatanei totaura nezwi rimwe chete, but still we are going to succeed. Chinhu ichi ndechedu. Ani mazvona nyika haivakwe nembwende, inovakwa nevanhu vakashinga. Ukaona vanhu vakadzi ezvendavhara, vanhu vakadzi vari muno mutown matega ari kukandwa, vari kungotenderera zvavapodzoka futi ipa. So ndo mweya watiri kudai, ngatibatanei, ngatitaurei nezwi rimwe chete, ngatishingei. Ani mazvona kana nhasi wacho kuti zvatiri kuda zvakaramba, tinodzokera padrawing board mangwana chinenge chakatsvaya futi until Mnangagwa is gone. This is an uprising. Saka garai maziva kuti nhau yedu haisi yemanga-manga. Pindai mutown, hakuna anodzokera kumba. Pindai mutown, hapana anodzokera kumba. Mapurisa havambokurovai, mambonzwa kuti arova ningeni. Kukanda tiega ndokurova munhu here. Pindai mutown, muri kunonoka, pindai mutown. But mukuru mai manje ari kuadresa, vageza mai manje anenge achiadresa. Pindai mutown, please. Zvekuda kusikira muchiita basa rekuenda pamagrupu muchingotaura zvinhu zvisina basa rese, musingakwanise kuve paground, hazvibatsire. Ani mazvo nhau haisisire pagrupu nhasi. Pindai mutown tipedze nhau. Ani maona dai mamungopinda nemillions tatopedza chinhu ichi kudhara takutotaura zvimwe, but imi muri kuramba makaningirira zvinoitika sei kuti isi kuti we have demonstration. Ona rimwe riri kutotambasunuka, unotambasunuka iti kuti we have town tipedze nhau. Pindai mutown izvozvi, pindai mutown.